rakapenyera vatsvene rakaita vadenga nekushinga mudambudzo uripiko mweatenzi wakashingisa Abrahama wakapawisa Pauro wamupasi maredenga simba kapa Elijah harichipo ere nasi rakapenyesa Mozisi irapajopo rukuriro tenzi tonde ranyikare mutipenyi tsitsitsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu. Toda kumuchingamidza imese mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Toda kutenda nekuuya kwamaita kudare. Mwari dai anga akukomborerai akuitirei zvakanaka. Nhasi tine nyaya yakakosha ine chekuita nekuve pamwe chete kwemhuri. Ukama, kusungana kwawo nekukochekerana kwawo zvakanyatsokunaka. Pane zvimwe zvinenge zvichitoitika mukati memhuri. Zvimwe zviri sokaucherawo zvatakangoudzwa zvataingoona vanhu vachingorarama vachiita. Tozongosvika pakufunga kuti iko kungoitawo. But nhasi toda kutarisa chimwe chinhu chakakosha chatinongoita sevanhu vatema, but its deep meaning ndo yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Saka iswederai pedyo tikurukure mukati mezuva ranhasi. Tisati tadaro ndanchida kuti tisangane vadare vedu totangira panapa. Tinoda kutenda sinyoro kwaziwai wadiwa vateereri nevatariri vedu. Ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndiri mudzimai wagono. Tinoda kutenda chose. Mazuva ano tiri kutsigisa dare. Ati mazuva ano hatichada dare rakareruka rinopeperetswa nemhepo. Saka tiri kuunza maigono kuti vatsigise dare. Saka Mwari dai angakukomborerai maigono. Thank you so much. Vari on a 2 weeks celebration yekucelebrate anniversary yavo. Saka vari kumbouya kurecording vodzokera kunyanga vodzoka kurecording voenda kumatokosi vachingodaro. Munoziva kana program yakupinda anniversary yakakosha program. Toda kutenda chose. Yes, next. Makadini vadiwa vatariri nevateereri. Zita rangu ndinoitwa Elda Nyamazana. Nhasi ndoda kumhoresa sinyoro. Ndoda kumhoresa my brother Tendai Musopero. Tendai ari best because surely akandisendera message akati wakomana kana paine chinhu chamakambogonaka iFamily Matters. PaFamily Matters tiri kubatsirikana. Saka ndoda kuti mukoma Tendai nemhuri yenyu Mwari wakuropafadzei namainini muitirwe zvakanaka. Amen. Mukoma Tindu, Mwari ngaakuitirei zvakanaka nekusapota chirongwa. Thank you. Yes, next. Kwaziwai vateereri nevatariri. Zita rangu ndinonzi Mbuya Simba, mai mangwengwende. Ndiri mbuya bepano pachirongwa. Ndinoti ndikauya ndikataura ndikadzokera kumba ndikambonozorodza nyama, asi nhasi ndauya. Mbuya Simba. Mbuya Simba. Denhere ruzivo. Saka tine double tsigiso pachirongwa chino. Thank you. Yes, next. Kwaso kwamuri amane hanzvadzi. Indonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Toda kutenda Mwari zvikuru kuva pano pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Takatarisira musoro wenyaya rowambira rinoda kuzhakwa kuti rakamira sei, rinofanira kusaratitasa.
saka toda kutenda muri kuona dare redu harisi rekuti iko rabuda kunorova mbira votozobva iyo ndorova mbira riri mumasure ivo vachitiza dare redu rakatsiga mukati mezuva ranhasi sekutaura kwataita tachida kutaura nenyaya yetsika yekubata maoko. Amino kuti maabata panguwai handiti muri kuona pamwe pacho ipapo pazvaitika mufi asati avigwa wauya sorry mbuya sorry mabata maoko very simple but significance and its deep meaning and what it does kune vanhu vamazviitira ndo zvatoda kuti tidiscuse mukati mezuva ranhasi. Itsika dzedu dzechishona but kune zvadzinoita pakubatanidza mhuri, pakurapa maronda anoitika kuburikidza nema-unfortunate events of life. Saka ndo yatoda kuti titaure nezvayo nekukurukura nezvayo mukati mezuva ranhasi. Saka maybe kuti tiitokonye nyaya iyi handiti muri kuona ndachifunga kuti iko what is the cultural significance yekubata maoko handiti muri kuona and zvinobatsira sei patsika yedu yechishona handiti muri kuona kunzi munhu anyaradzwa. Anobatwa sei maoko? Ndavama kutaura masori ariko here kuchikaranga masori anobatwa sei maoko acho ndepatoda kutangira unosvikoti chii vanongoti mahugs so sorry but pachivanhu aibatwa sei anobatwa sei. Alright. Thank you. I think it's ndo zvacho zvatinoda kuti handiti ndizvo here tinoabata sei but ndachida kuti ikoga tisati tasvika pakuti tinoabata sei handiti muri kuona ngatimbotarisai kukosha kwazvakaita kuti abatwe zvine zvazvinomboreva here because otherwise padare pandadeedza maigono hapauye nyaya dzisina musoro handiti muri kuona nayo cheripo hatidi zvinhu saka ndangachida kuti what is the cultural significance nenyaya yekubata maoko and zvakare how does it provide support to the bereaved family. Ngatitange ende tikarasa zvataurwa nambuya asimba hapana kwatiri kuita anozobatwa sei. Let's look into that papamberi but for now ngatitarisei kuti iko significance. Yes. Alright. Gaindi parure signoro dani. Tushura mota ndokwa munogona Manyati madzishe. Madzishe. Right. Yeah. Muchano chinhu chinonzi kubata maoko in our African context. Chinhu chakanyanyisa kukosha. Alright. Because chinoita kuti is the practice yekunyaradza pafirwa. Maybe totanga nepfungwa yekuti chinhu chinonzi kufirwa chinorwadza. Kufirwa nemudikano wako chete zvinorwadza zvekuti sometimes even if uri mukristu ndombozvibvunza kuti but Mwari why saka kubata maoko kuri kuuya manje kuti paitika pain iyoyo panofana kunge paine some sort of a relief panofana kunge paine support system saka in our African context we believe in ubuntu. You are because we are and we believe in ubuntu saka ubuntu iri kuti kana umwe ari injured we are all injured. Saka tikunobata maoko. Saka now yekubata maoko number 1 is to show solidarity. Ndosati tikasvika panhamo tinobatana maoko as a way of showing solidarity. Kuti tiritesi wamwe tinohagana as a way of showing solidarity. Saka kubata maoko zvakunozoenda is beyond kubata maoko. It's also transferring the pain from one person to a community. Saka taisa pain community. Saka haisisiri yani yako wega. Saka tikukunganira kuti noshamwarika we understand kuti you grieving. Uri kuchema saka pain haisisiri yako wega. Ndosa mchona pana mupatonzi kana ipari kunzi pari kuti mabasa wari close wapirwa wacho vanokutonzi no imi mirai ndisiri kudi ndisiri kumanya. Saka it's a way of transferring the pain from one person to the community and zvinoita kuti pain yacho iwe nyore ati munhu and panotoita futi muchana kuti zvinoita futi kuti nhamo yacho ive nyore pakuti unozoti pane mumwe munhu kuti ukangoona asvika panhamo yako so ungofunga kuti
atosiya basa rake kuya kuzondinyaradza. Saka that makes the funeral much easier. Yeah, of course unenge uchirwadzira, but pana vanhu vari kwangoti sekuru wangu auya wasiya zvese zvawangu achiita. Ndosaka muchizoona pamwe even culturally panotonzi kana pari kunoiswa guwa ndisekuru vanonodi vanonomhezva and all those things. Some may spiritualize those things, but ipfungwa yakuti pari kuratidza kuti pasvika vanhu vari significant, vanhu vakakosha. Saka ipfungwa yekuti tiite a communal problem isiri yemunhu umwe chete. Alright. Thank you so much. Ndinofunga kuti ko yezvinezvi kwatone mabhuku akawanda fani ari kuverengwa nevanhu, grieving, you know, mourning, you know, kuti munhu anochema sei kuti zvibude. Zvitorimo zviri kustadwa nevanhu, ende kuna vari kutonzi ma-experts ekuedza kubatsira munhu araskirwa, aenda through loss, kuti akwanise kuita sei kugamuchira. But muri kuona kuti pachivanhu chedu vakanga vakatoita psychology yo kare kare. That bang of death kana yawe ibhira chore kuti psychology. Bhira acho manje ndoranga risipo. That shaking inoitika munhu afa, handiti ndizvo vasiwa, ende vanhu vomva vamuunganira. Handiti muri kuona. Thank you so much. Significance, Dr. Alaisa Mbire. Munoona kuti sinyoro rufu chinhu chisingajairiki. Nyangwe mukafirwa mududu nemududu wehama dzichingofa hazvijairiki. Saka zvinenge zvichitoreva kuti nyangwe patinenge tasvika pasituation iyoyo tiri kuda vamwe vanhu vanomira nesu panguva yakaoma kudai. Mukumira kwatinoita nevamwe shona inobva yataura ichiti kusvika kunokunda kutumira mombe. Handiti ndizvo zvoka. Ini ndikangotaiwa ndine mari yangu ndiri kutransferai mari muakaunti ekokeshi nyaradzwa ine ekokeshi kuri kudiwa chinyi zvinokunda munhu asvika akabata munhu maoko. Handiti ndizvo. Saka pachivanhu panototaura kuti kusvika kwakakosha kudarika munhu angu tumira chipo kana matumira chaatumira ichocho. Kusvika ikoko kunobva kwaita kuti ndione kuti mutoro uyu tiri tesi. Handisika ndinobva ndatonzwa kurerukirwa pakuti vanhu vatosvika pano vatakurawo neni mutoro uyu. Zvinondibatsira kuti pakuchema kwandichange ndichiita, nyangwe munhu akange achichema munoziva taka tiri panhamo paipe munhu akaridza mere, nyangwe tiri kumutendera kuti aridze mere, tinongoda kunge tiri padhuze naye tomubatawo kuti anongofilawo kuti ndine kana tese pakashaya anomubata achichema mutoro wacho unorema. Kunyangwe kwangu siri kwekunzi kumubata kwamuri kuita kune kuchabvisa misodzi iyoyo, but zvichamucomfort. Saka just being there for the person, tisingangotungamidzi kuti ndaisa mari yangu kana kuti kuvako kwemunhu. Ndosaka kutodzi kubata maoko kuri kuita being present physically. Kubata maoko kuswabata it's being physically present. You are right. Not It's a physically present thing chinoitika kuti tisheke maoko aya. Exactly. Saka kuriya kuti ivaipo physically mumire noumwe munhu pakuchema kwaari kuita. Ende dzimwe nguva dzacho zvaiitwa ini ndinorangarira, handina hangu kukura kudhara kwakanyanya, asi kuti muraini medu munhu akafa vanhu vaiuya nekaplastiki kehupu. Handitika vanhu vaiuya nekaplastiki kehupu pachizoiswa nemadhola here kana sagarato nyangwe mukaisa kapo hapo. Saka izvozvo zvanga zviri pati yezvekuti kana tichienda kunochema noumwe munhu ari kuchema hatiendi tiri empty-handed. Tiri kunomubata maoko but tiri kutoenda takatongoti tiine chisaga chehupu chakonektwa nelaini rese pane vazonzi vatengawo kamari kakolektwa kacho kotongonzi zvazvinene kuti tiri vekuchechi tese kana kuti tinonamata tese kana kuti tiri hama. Zvaingoitika muraini nekungoti tiri kungokolekta hupu nekamari karipo kobva kanotambidzwa kamari kaienda kamari kechema kachibva kangotaridza kuti tiri pamwe chete pakuchema nemi. Thank you so much. Zvinenge zvinoita sekuti rufu rukauya rwanyasokubata pahama panyama nhete. Unenge ndinofananidza sekunge waita zimota rine hurwa huya hunocheka zvakadaro zvokuti riri kuti vhitu but vauya ava vasvini. Handiti ndizvo here. Saka panosvika sekuru wekuchitomborwisi unoziva kuti munhu anotanga kuchema kekutanga. Handiti muri kuona hurwa huri kutoita sei
kusvina mota repain yekurasikirwa panozouya tete wekwamurewa zvobva zvanzi hanzvadzi yangu yaita sei yawe ona zvandaitirwa urwa uri kuita sei uri kubuda mbuya asimba imbotibatsirai pachivanhu pedu rufu chinhu chinotyisa zvekuti unogona kusaenda kumuchato kwemunhu asi ukasawanikwa uri parufu rwekubata maoko unenge wareswa zvikuru zvinhu zvinotyisa saka rufu runokosheswa kuti munhu afirwa zvataura namaimbirire anoiswa panguva yekuti ngaazorodzwe ngaasawane marwadzo ngaasabika ngaagare pasi ndosaka achiiswa pilo mukona kana uri mudzimai unobva usirwa pilo hombe mukona wobva wadi wanyatsozendama ipapo uchiridza mheremano uchiya chikubata maoko ipapo saka chinhu chinofanira kuitwa kuti munhu azive kuti zveshuwa zvandiwiraka vanhu vari kunzwisisa kuti ndarwadziwa saka kusvika kwatinoita ndekuti tinosvika chiti shuwa tazviona zvaitika kwauri saka chinzi nedzoi nedzinoparadza kuti pane zvaitika zvakanganisika zvaparadza saka rufu tinofanira kusvika toita zvataura tambanzwa ruoko uchibata mazano vanhu vakuita chirungu vakuhaga vachiti vachiti so sorry but zvinotibvaina kana muchibatawo mbuya asimba maoko munovaitiro zvavanoziva kana makubatawo vechidiki but chinokosha ndechekuti ngapasvikwe munhu aone kuti tiri tese tiri mhuri rufu runobatanidza vanhu more than maybe muchato pachivanhu pedu because parufu ndo panonzi vanhu vese vauya tauya tese mukuchema tinobatana because tabva maranks kana tiri kuri kufa tinombotora Dr. Alaisa mbiri toti maimbiriri because tese ndimaenzanise ndimadzongonyedze anobva akuitai kuti saka rufu runotidzosa pachimiro chokuziva kuti chokwadi zvinogona kupera chokwadi saka tinofanira kusvika panzvimbo tiradza kubata maoko kuti patasvika apa hatigari muno munyika ngatibatanei maoko kuti zvinogona kuitika kwandiri kaizvi saka ngandisvike ndionewo kuti pane vane vawirwa nazvo vedu weka tine urombo tine dzinoparadza nematambudziko nedzoi tichidaro thank you Dr. Watson tibatsire significance and how does it help in providing comfort for the bereaved family? Signor kutaura chokwadi tingatambiri mashavi mumba madzurwa vadare munokwaturani ndove manje vamurudza varuzere pastor mumba madzurwa maiswe chinyi ndekuda kwokuti vadare vatsoko vabaya dede nemukanwa saka tingawanzi mbambo padewe reshindi ini chandatoda zvangu ndakomborerwa chose nengoteerera vatauri vachiruzivo rwavari kudurura pamusoro pemusoro wenyaya uyu idi ndiri kudzidza ndiri kufunda so panapa kana tichitarisa ini ndirangotaura chinhu chimwe chete chete kubva pana Samuel wechipiri 2 Samuel chapter 10 verse 1 na 2 inotaura panapa yoti after this the king of the Ammonites died and Hanun his son reigned in his place and David said, I will deal loyally with Hanun the son of Nahash as his father dealt loyally with me. So David sent his servants to console him concerning his father. And David's servants came into the land of the Ammonites. Saka pari kutaurwa nyaya Nahash angari mambo wema-Ammonites akafa achibva akatora nzvimbo yake mwana wake Hanun. Zvikanzi David
mheno pada pane zvakamubata haana kukwanisa kuenda asi akatumira delegation yakabva kwaisraeri ikayambuka jordan kuenda mhiri kuenda kunobata maoko kunoti takanzwa zvakakuwirai takanzwa zvakaitika zvanzi namambo weisraeri naDavid mambo weisraeri nematambudziko nedzoika nedzoyi ende zviri kuratidza kuti pane kuumbwa akada kuchengetedza ukama hwaakanga anawo nemufi asi akuchizviita kumwana saka iyoyi tsika yekutoti atumira delegation zviri kuratidza kuti akoshesa and arecognize kuti pane kurasikirwa kwaitika uye zviri kuratidza kuti tiri hama pane zvaari kucommunicata zviri kuratidza ukama nekuva pamwe chete solidarity and wishing this man well and the whole kingdom so it's a cultural practice yatiri kuona ichiitika mubhaibheri chiri chinhu chiri kutoitika mambo achitumira nhume so it's a culture yatingati it's a biblical culture I think kuti tichazoona edu zvimwe pamberi saka haisingori mutsika namagariro edu chete asi kuti tiri kutoona kuti mushoko raMwari zvinhu zvaitoitwawo zvakare nevanhu vachinobata maoko panenge paitika dambudziko saizvozvo I remember Job. Yes. Pana Job futi Yes. anzi vana vake fuma zvaita seya shamwari dzacho dzakauya anzi dzikapedza nguva yakareba vakangomutarisa minister of presence handiti muri kungovepo pamwe pacho pane vamwe vanotiko kana ndisiri kupuhwa mharidzo handiendi so pane gepi here rekuparidza handiti muri kuona aiwa pane imwe chechi yakadai iri kudai zvonzi saka manje tinoenderei ipapo aiwa minister of presence kunyange usina kuparidza kunyange vasiri vekuchechi kwenyu ihama kuuyapo kungosvikogara seshamwari dzaJob handiti muri kuona zvakakosha izvozvo mukati mekurarama saka maybe tichienderera mberi kubata maoko uku kune zvakunoita here pakuramba kwakagadzira kana kuti kwakabatanidza mbariro dzinotobatanidza paukama nekugarisana kwatinei takaita ameno kune zvazvinoita here zvine ukama here pakuramba mbariro dzecommunity dzakasunganidzana nembariro dzinobatanidza ukama zvine zvazvinoita here nyaya yekubata maoko iyi Dr. Mbiri zvinhu zvakatokosha sezvanga zvichitaura kuti pakurarama kwedu munotoona kuti kune munhu wekuti kana asingauyi kuzobata maoko vanhu vanokwanisa kunge vakatomuziva kuti uyu haabati maoko saka zvinhu izvozvo kozi inini pandafirwa pandandichifunga kuti sinyoro vachauya kuzondibata maoko sinyoro vakasauya maisa zimaki mumwoyo mangu ukama hwedu hwakutosheka kozi time andaifunga kuti ndichasangana nevanhu vari close kwandiri vachimira neni ndovashaya handitika pandiri kufunga kuti saka izvozvo zvekuti I expected you to be there for me and you're not there for me zvichaaffecta relationship yedu saka muukama hwedu tiri pakati pehama kana inini ndaifunga kuti tete vachauya tete vakasauya ndakutofunga kuti pamwe tete vaishuvira kuti ndifirwe kana kuti zvatokommunicata something kusauyapo kwako kwatocommunicata something icommunication saka communication iyoyo our relationship will never be the same saka zvakutokanganisa munoziva kuti kune vanhu unokwanisa kutombodenzwa nana sekuru kunzi kweiwe muzukuru hatikuoni kudzina mudzi chiremba kuzadaro ndokunzi kutyorodzera kwamakuita ndingakafa kuchiweshi ese takaungana hauna kuuya handiti muri kuona sekuru kwagoteka vakafa hauna kuuya kumarirangwe wanga usiku saka inyaya inenge chito
zvinoita kunge pane pasina register chaiyo mumusoro tinaro. Saka iroro ndo richabva raita kuti zvinotoita kuti vanhu vazokugarisa dare, ana tete nana sekuru vakugarise dare, because vari kutoona kuti this behavior is not acceptable pakati pedu sevanhu vanokoshesana. Saka kana wange uchitadza kubata maoko, zvinhu zvekutoti ukama hwedu huchasheka. Saka zvinhu zvekuti zvichakanganisa our relationship because you were not there for me. Ndinofunga kuti kusauya hama yako yaunosimbofamba nayo kwakanaka, kusauya kana pashata zverufu istatement. Maybe ndinofunga kuti iko you are really saying we are not that close. Usawanze volume pa ukama hwedu tiritezere zikisa volume anditi murikuona we are not to that extent. Ndo zvauri kutaura izvo anditi murikuona. Saka which is a very sad statement inodambura kusungana kwatakaita paukama kana kuti pakugarisana mukati mecommunity. Mbuya Simba varoda kutaura then nyati asi tichitaura zvataura napastor kuti David akatuma nhume after the funeral, after the rufu. Zvataura namai pastor ndozviwisisa kuti isusu kana kumusha kukafiwa kwedu kubhoera tikatedza kuenda asi tinozofamba raini rese tichibva kwarakatangira kwasabhukuko titi nematambudziko nedzinopa ende vanhu vanofara kuti heya vana vari Harare vanoziva kuti takafika mukoma stadios wakafa pano ende mukoma stadios vanga vachingoriwo kumusha zvavo vachiki asi takaziva patakadzwa tafa titosvika chinzi nana mbuya kumusha musazokanga vanobata maoko kumhiri kwaanhingi kuseri kwatetekwa. Saka tombotedza maraini ese tichibata maoko. Kubata maoko zvinoratidza zvanambota zvinoratidza kuzvityora iwewe. Ende muvanhu kana ukataura neni ndiri pakati pekudya ice cream hatinongotaura. But kwaikataura neni ndakapererwa ndichiti zvaitika pano ndisinganzwisisi. Ukasvika pandiri panguva iyoyo ndiwe hama yangu because wandisvika ndiri pandakapererwa at my lowest and you are coming to say no, this is not the end, there is hope. Uri kundisimudzira ndiri pandisingagoni. So rufu runotyisa but runorerutswa nevanenge vari padhuze and vanenge vasvika noratidza kuti munoziva kuti kudhara chembere inodonzva kuti handingashayikwe pamwana wanzvadzi yangu. Ende kana zvamataura pasa kana vasvanzi vatete vauya imbonyararai vataura. So ngatidzidzokerei panzvimbo idzodzo kuti kana sina kwanisa vasvika pazvaitika because mazuva ano nemabasa akawanda nekuti rufu rwacho rwakuwanda pastor. Tiri kugara mazuva ekupedzisira akataurwa kuna Revelation kuti zvichadaro. So unogona kuti unenge uchipa munhu kumbira kubasa but ronga kuti ndinofanira kusvika ndizonobata maoko ndizosvika neshoko rangu kuti takazvindwa zvakaitika nematambudziko wobata maoko. But hazvifaniri kungosiyiwa nemaimoji nepawhatsapp, hazvigoni, hazvikufaniri. So tinoda kutaura nevanhu vanga vachifunga kuti iko ari kungoitawo chinhu chiri it's just something light that we are doing. No, it's not. It's never. Anditi murikuona. Ndofunga panapa tinoda kuedza kutaura kuti iko nekuti iko takamboshayikirwawo. Anditi murikuona. Panosvika shamwari yako. Anditi murikuona. Misodzi inoita sei? Pane zvatoitika. Anditi ndizvere. Kunyangwe iwe unenge uchingocheka kuti azopiwa chikafu here. Anditi ndizvere. But kuti iko mambonotenga icho guva ngiri bhokisi raita sei muri kudzoka. Waona sawira wako akagara pasi pemuti. Zvine zvazvinongoita. Saka usafunge kuti iko hapana zvauri kuita ba. There's something that we are doing. Psychologically you are part of the healing. Saka ngazvikoshe izvozvo. Nyati. Nachida kuti kubata maoko kune significance yakanyanyisa pakustrengthena marelationships. Kunogona kuita zvinhu two. Kutoumba ukama hutsva nekusimbisa vagara uripo. Ukasabata maoko futi kunogona kutobreaka futi marelationship. Saka uchaona kuti kune zvinhu thiri zvinogona kuita. Either kuti break the relationship kana ukasabata maoko. Asi ukabata maoko kunogona kutoumba. Munoziva kuti kunotora vamwe vanhu vekutoti ndogona ndisikatozivi kuti sinyora anondondifarira zvokutodaro. But ndobva ndashayika kuti
sinyora kusvika panhamo yake saka ishamwari yangu ke Yeah. but ndasingazvizivi You confirm. kuti sinyora saka it's actually a confirmation yerelationship akatouya kusha muchanati panotori nevamwe vanhu vekutoti akanzwa kuti pane munhu ashayikirwa anototi chero ndakabatikana kunhamo uku ndikutoenda because pandakasangana neyangu akadii akaripo kuroti zvinenge zvine significance yakanyanyisa kuti munhu akauya iye aifunga kuti pamwe maybe haasi important kwaari hawasi that close but kutosvika kwaaita is confirmation kuti aiwa shamwari ndiri kudii ndiri kukoshesa saka kuno ende kwozoitawo pamwe pekutoti unoziva kuti pane vamwe vanhu vanototaura kuti for example kumuchechi mumwe munhu anoda kuzwa kuti ndakapinda chechi because vanhu vechechi vakaiva nobata maoko kurova kuti pari kubatwa maoko panogona kutofomwa even maspiritual relationships because chinoda vanhu icomfort hatimurwa saka ndo imwe significance yekuti panogona kutofomwa marelationship anga asipo zvokuti mumwe munhu ndo zvinoita masawadha ndo zvinoita mamethodist kuti ndo zvitori vanhu ava that's why and the new relationships are what are formed saka kutobatwa kwemaoko kukatokosha you know what pane this it can be a very unpopular statement but vanodzidza sociology kune vanonzi mafunctionalist vanototi nhamo inotobatsira musociety inotodiwa because sometimes inotogadzirisa marelationships angapwanyika because vanhu vachasangana kana manga makarambana 20 years back muchaona kuti because pane vana munotosangana kunhamo adimurikona saka muchaona kuti nhamo inogona mama tisingatambotaudzani tese maybe as a community but pafa a central member of the what of the family saka mafunctionalist vanoti pamuri kusangana ipapo muchigara matari hukama unogona kutanga kutodinai kutodzokedzana wanga watoshata semukati memhuri saka munoona kutobata maoko kunotori nefuti a building use mukati memhuri kutobuilda marelationships anga atoparadzana saka pamwe pacho maybe kana kuti maybe hamusi kutaura mese pane zvakamboitika but vanhu vobva vatonga saka unhu achotondikoshesa despite all these things that happened in the relationship yakutogadzirisa thank you so much handafarira pakuti kugadzirisa ukama pamwe mwongo watokure handiti ndizve yes Dr. Alice sinyoro munoona kuti takaita nguva yecovid vanhu pakava nemitemo yekusasangana yekusabata maoko yekuita sei yekunzi zvairestrictwa musainde kurufu zvemarestriction ukataura nevamwe vanhu vakashayikirwa panguva yecovid vachine zvigumbu zvekusabatwa kunyangwe yakanga iri mitemo yenyika yakati restricta kuenda kunobata maoko zvakabva zvaita munhu iyeye kune vasati vahila kuti asi hamuna kuuya kunyange taiti tese munoziva time yecovid pane payaityisa kuti waifuma kuti kangobuda panze zvino vanhu vozonzi afa necovid zvakakanganisa kubata maoko panguva iyoyo zvekuti kune vanhu nanhasi vachiri vakabatikana vasisachatotaudzani nehama dzavo nekuti hama dzakateerera mutemo wekuti musaita magrounds saka uyo iye nyange tanga tine mutemo wakadaro but inini kwandiri ndiri kutongoti but sinyoro mungateerere mutemo kudarika uya kuzondibata maoko mainingi vekucheche vakauya imi vakapoya pane pamwe paipoye wanapo vakauya vakandionaakupinde saka munoona kuti ukama humwe hwakatostrecheka panguva yatisina kunyatsobatana maoko pacovid ende hauchatonyatsotogadziririki because munhu ari kutoti hamuna kundibata maoko panguva iyoyo kunyange zvakanga zvine chikonzero chakanga chiripo chinobatika chenyika Exactly. Thank you, Dr. Watson. Manekanguwa. Muchinakidzwa nemapoints yes, I think pane pambobatwa nanyati kuti of course tiri kutaura takanangana nemhuri dzekwatinobva mhuri matinokurira mhuri dzatakaumba mhuri dzatiri madziri asi tichitarisawo sangano semhuri nyati vataura vari on the positive side yekuti kune vamwe vanhu vanotogona kutendeuka kuti iyi ndo yandakupinda nekuti tatisingambopindi nawo asi vakauya ndo vakatobata nhamo yese panapa and so on
vekuchechi kwedu vakati nekuti anga asiri kubvisa chegumi saka hatichemi because vamwe vanobva vakanzura kamubhuku asi ava vakauya ndo yandakutopinda and so on. Saka muri kuona kuti zviri so powerful. Kune vamwe zvakare vanokwanisa kutobuda muchechi macho nekuti indakafirwa hapana kana akauya and so on. And then koita vamwe kuti anokwanisa ku several times unonzwa kunzi pastor Ningi and so on vanorara panhamo chaipo. Takatodzika nawo kumusha kumberengwa mufundisi wanga wakarara pasi pemumango uyo. Takatoti paida kugadzira tikati uyo musateme mufundisi wakarara pasi pemumango musateme kana muda kuvaka rimwe dhanduru sebedzaiwo mufundisi wakarara pasi pemumango. Muri kupaona zvakadaro zvekuti it's not so much kuti vaparidza zvakadini anogona kunge asitorina chipo chokuparidza chakasimba zvakudaro asi kuvepo kunodarika mharidzo zhinji. Muri kupaona ende zvinosimbaradza munhu kana pari panyaya dzokutenda anokwanisa kusimbiswa kana kuti anokwanisa kuzungunutswa kutenda kwaanga anako kuti izvaya zvatinoita kuti vana mai vanouya madzimai edhoka vaine uniform yavo and so on vachiimba nekudaro zvine zvazvinoita kuti munhu azive kuti vamwe vangu vabva Harare vasvika and so on vachiona vakapfeka mauniform avo zvine kurapa nekuporesa nekusimbisa kwazvinoita munhu kudarika zvidzidzo zvizhinji zvingatsanangurwa nemashoko akatsetseka. Muri kupaona. Saka ndada kuti ndibate kona iyoyi yenyaya yekutenda. Kune vamwe kumamisha uko panguva yataikura ndaiona kuti vana mbuya vaikoshesa zvikuru kuti pauya vanhu vakawanda sei panhamo motikari dzanga dzakawanda sei. My goodness, vanokudza kuti chechi inochema wani kana muchida chechi inochema pindai iyi inochema kwavari zvino vanozvikosha kuti motikari dzaisvika kumuvanga uyo pakasha dziri mavhu nemarara dzakawanda kudarika vanhu motokari. Muri kupaona. Saka unoona vari kufamba vachienda vakabereka maoko ndonyaya vanoko vari kutaura kuti achema mota dzaisvika kuti dhiko ndekwamupemheni kuti dhiko asi amshoko chingwendera mberi nekuti tida kuti tinogona kunge tichitaura vatariri vogoti handikwanisi kuenda kune rufu rwese nokuti ndine zvipingaidzo zvandinenge ndinazvo muupenyu hwangu. Saka ende ndambotaura tisati tatanga kuzvironga kuti marufu pandaikura inini many years ago, once upon a time, rufu rwainzi rwafiwa iye zvino rozofiwa 40 uko mberi. So vanhu vasingangofifi. That's why you find kuti munhu wese aito vebhuruwayo vekupi vaibva vatouya, but you find kuti muri pakati perufu irworwo rwamakore ano panzi pane rumwe rwaitika mainingi vatosimuka pano pachiziviso tiri pano mainingi vato, but tiri kuti angwe zvakadaro ngatiedzei kusvika pane vanhu vafirwa kasvikiro katinobvumidzwa nematekinoloji emazuva ano. Usatumira emoji kune munhu wepa ine crying emoji azvigoni zvachose. I think kutosva zvawarege handizivi kuda ndiri kumashure kwenguva noti pane zvimwe zvinhu zvisingashandi function yataurwa navanyati kuti pane zvimwe zvisingaiti pakurwadziwa kwangu. And for sometimes I've seen kuti kana vanhu vari kuEngland munhu ari pakati perufu to do a phone call unti zvakaita sei zvakadini zvinogona kuramba kuita. Kana chibata maoko ngatisvikei tizive kuti panoda kuti paitwe sei. Ndikubata maoko pasi akupere because munogona makaunganirwa musiwo vanhu vobva vasumuka voenda, but madzimai edhoka akaramba achiuya kana vemhuri vakaramba chinoshanda vakasara sei mamuka sei apa zvakakosha kuti mufirwe azive kuti tinewe mundangariro dzedu tiri kukukoshesa tiri kuchema newe. Because sometimes munhu kana akaunganirwa anenge achindiona but handina kutaura mazwa andataura kuti funge kana ndiri kunzwa kuti zvaitika pano handigoni kutaura because isusu tinoda kutaura futi. Ndambotaura ndikati isusu pataisvika kurufu
tiri vadiki culture yedu ndeyekushingisa vanhu haisi yekudhedhesa munhu uri kuchemei nyarara but the modern person you can't say that so kana maoko acho anofanira kubatiwa mabatirwo awo anoitwa makore anaya because chemokanyarara shinga kwati makore edu zvaiita ndo zvaiveko but things have changed you can't say to the modern child nyarara chemo wakanyarara ungatosumudzwa nechiyaunzi vaburisei panze because vadena I mean what she's saying something she's abusing the munafirwa so yeah tofanira kubata maoko tichienderana nekuti munhu watiri kubata anonzwisisa chinyi tinofanira kunzwa kuti because ukada unobata maoko mbuya vari kumusha chaicho kwavaipa mahugs she will not know kuti chichi kuitika pano wakanga utondiwira utondiwira ndiri pano utondidai naye so pasi tisati kuna kunonyaradza munhu saka munhu wati kunonyaradza ngatizivei kuti arinonyaradzika sei tichisvika panzvimbo kuti tive appropriate tive useful because tinogona kuzoti tasvika ipapo tosvika ndosvika vanhu vachiti isusu mweya munyaradzi ndonga kunyaradze because isusu sevanhu ka tinogona kuti tosvikokanganisa fedha taita zvisiri izvo. Thank you. Maita henyu musati mapinda ngirinyati ndiri kufunga kuti ikotamba tadenha mamangwiro adenhwa nambuya asimba maybe tingape mubvunzo tichitiko what are some of the expectations kana vanhu vachibata maoko handiti muri kuona and my expectations iwayaya we want to believe kuti they've evolved because nguva yaita sei yafamba saka ngatingobatai bhandi racho ngarisunge rinenge richibva nekokoko richisebera nekuno kwataakurarama. What are some of the things zvinogona kuti iko uyu akanganisa kuchema kwevanhu nekuda kwezvaaita handiti muri kuona kana kuti iko these things are expected pachivanhu chedu kana tauya kuzobata maoko nekunyaradza handindizvo here yes potanga gono here kana kuti potanga nyati ndobva ndapinda munenyi wonderful because tatiri kutaura nenyaya yesignificance tozopinda munenyi sinyora because ndinofunga kuti tikaisiya inogona kutinetsa sinyora muchana kuti ndanga ndiri kureflecta papachitaurwa nambuya wasimba kwete gogo nandiri kureflecta ndichingofunga ndiri ndega kuti imagine sinyoro ndatimbotori setup even nemutaurika kuti yekumusha wafirwa nehama yako no one in the community comes mungori mega chete pachimana chenyu papavo matoridza mhere maita zvese zvinoita kuti vanhu vazive kuti paitika nhamo but vanhu vari kuenda their usual business it's business as usual. Birthday pa next door. Now the question is how do you feel? No aiwa hatiti muri kuona samuchana kuti kana vanhu vakasabata maoko panoitika inonzi bitterness within the community saka zvinotostraina marelationship because munhu anenge achifila kuti no the community did not do justice to me the family did not do justice to me zvekuti munhu anogona kutofa akatobata chigumbu kuti pandakafirwa wanhu hawana kuuya and that bitterness can be even transferred to other generations kuti munoziva kuti sekuru wenyu pawakafa hapana kana akauya kwahama dzinyu dzese sabhuka hawana kuuya saka ndaona sekuti kubata maoko kunopa munhu a sense of community justice a sense of family justice kuti at least the family has done justice to me waratidzawo kuti ndiri munhu panechi saka marelationships anobva adi anosimba hapazoite bitterness warimo mafamilies vanotorire bitterness nemhaka yekuti hatina kuenda unobata chi maoko saka I think ndo zvimwe zvatofanira kuchenjera of course haugoni kuenda dzese nhamo like wati mbuya said but panoda kuzama kuti vatiite that social justice yakatikoshera. Then in terms of my expectations sinyoroka pane zvinhu zviri futi cultural I think zvimwe zvacho maiguru wangu watombozvitaura kana uchienda kunobata maoko hauendi empty handed of course presence yakadi yakakosha but kana uchikwanisawo because kubata maoko is not just the physical process but it's also the process of relieving the burden of my needs a funeral
panodiwa kudyiwa pari kuunganiwa saka muchaona kuti kana pafiwa hamurambe muchibikira mupota yamamuchibikira everyday poto inotodii inotokura ende hamurambe kana muchimaisimboidya nyama ya$2 makutodya kuti $10 kana kuti $100 pamwe patoda mombe chaivo saka pane mafinancial strain mademands akati wandei so pano culturally inainowana ambuya vedu wachienda kunhamo pane zvinhu 2 zvavaitakura varume vaitakura huni wakadzi vanotakura tuhupfu and unotoona exactly vanotozviziva sikumusha kwedu varume vanotoziva kuti tasunga mombe tatakura matombo toita sei kunobatsira kuti chii saka it's about beyond kubata maoko but kuparticipata kuti nhamo yacho iendeke zviri nani saka those are the expectations dzekuti dzikasamitwa futi munhu arakuita bitterness chero mauya but panhamo yangu wakumana munozva ndakazoguma ndautomhanya ndega kana kuri kumusha ndindainozosunga mombe kutakura matombo kuendesa makuwa ende anozvitaura because zvinenge zvamubata. Thank you so much. Ndinosimbotiko ndikange ndiri panhamo ndikapuwa kangu wake kuti pastanga paridze ndoanzotenda vakomana vanochera kuva handiti murikuona avapuwe mari vanhu vaya ende havambochaji hapana chavanochaji chavanoda kupuwa chikafu handiti hongu vamwe havo vanototi haricherwe kana pamhamba yedu isina handiti murikuona but over and above that handiti murikuona they do that for free and hapana pekunzi iko guva handiti rikacherwa pakaoma zvinzi chinjai muende pamwe apa pacho muchapaita sei saka vanoshingirira 6 feet dzaita sei dzakwana and they do quite a good job. Those are some of the things that will bind us together as a community. What are some of the expectations tendere mbere? Yes, Dr. Watson then toya pana. I think pane my expectations akaita sekuti kapfekero chaiko. All right. Maybe vanhu vasingatarisiri kuti ndoko unoene fisikosi yako and so pane kapfekero vana mai unoona vasunga mazambia nezvakadaro saka pane zvinotarisirwa kuti kupfeka here kwemunhu ari kuenda kunhamo kana kuti and so on so pane zvinotarisirwa pamapfekero atinoita kana tinobata maoko kana tiri kuenda kunhamo and then vamwe vane tarisiro yekuti haufaniri kuramba sadza kana kuti chikafu zvinenge zvine dudziro inobva yazopiwa kuti haadye panhamo dzavo hanzi kune vamwe raini rese vakasana vaudzwa nasabhuku kuti aiwa sei vabike asi hapana akaridya vakati tatongoitawo zvamunosongodini zvamunosongoitawo tabva tadya mufungi imi mauraya mombe vanhu vese kuti takaguta saka panenge pane tarisiro iyoyo culturally yekuti repanhama harinzi ndakaguta it's part of kuchema kwacho kutodya ikoko otherwise wakutova kutoconfusa zvinhu kana wakutaura mastatement and so on wakuti I'm cutting on my cabs and what so zvinhu zvakadaro fruit diet saka zvinhu zvakaita seizvozvo izvo vanhu vanogona kutadza kuzvinzwisisa muri kupaona and then chimwe chandingataura chekupedzisira for now zvinhu vamwe vanotarisira kuti maybe kana veukama ngatirariwo panhamo tichiimba tichidai and so on asi kune vamwewo elder vakandiudza vakati pastor ini ndikafa please udzai vanhu vasarare vachiimba vanhu ngavaende kumba muri kuimbira chi it's actually akati pastor imi mukafa rega ntokuudzai izvozvizvo ina handirari panhamo akati you are cutting on people's life expectancy nezvinhu zvakadai izvi. Are you getting that? Let people go and rest vodzoka mangwana vari fresh saka kusiyana kwazvinoita and then vamwe havadi kuunganirwa zvikuru sei panogona kuita macross cultural marriages dzimwe mhuri dzedu dzine kuti watora kuvarungu watora kumakaradhi and so on vanoti
maakusvikoputsira moto palawn. Taking the chairs out. Yeah, taking the chairs out. Tsika maruva angu pana. Get out, everyone. Get out. Saka vasingadi kuunganirwa vanongoda. And the dogs have no space. Yeah, the dogs have no space to play. Muri kuona. Kuchiita noise yekuchema. Kuchiita noise. Saka vanongoda chi veukama chaivo. Immediate family members vanokwana mumba vachingotona chinyi maziso avo nemahandkerchief vachingotona. And you actually get invited, Pastor. You get invited. Yeah, saka we must talk about this nekuda kwokuti dzimwe mhuri dzedu dziri cross culture and so on. Zvinhu zvatofana kuti saka tofanira kuzviziva kuti pane macultural differences futi anosiyanisa maexpectations nekwedu kwachirumhanzo aya atiri kutaura. All right, thank you. And ndichifunga kuti iko along with that ndinofunga kuti iko pane zvinhu zvakanaka zvinotarisirwa, pane zvimwe zvisingatarisirwa. Iko kupfeka kwatiri kutaura kuti shuwa pane pamwe pekuti iko waomana muri panhamo here kana kuti chii chiri kuda kuti chiitike panhamo. Iko kupfeka zvako Pastor vanogona kunge vatisarire kumashure. Vanhu vongopfeka. Vanhu vakupfeka pamusoro semunhu wamufundisi zvinhu vasingazvione. Ndikona kuti ice cream iri kutengwa zvakaipa kumakuwa akudyiwa ice cream. And people actually mazuva ano Pastor zvinotonzi munhu akafunga kuti ndira kumbonotenga hembe yeblack, munhu otonotsvaga bvudzi rake ndikafasineta. Isi pachaite mudzimai womufanenge ane shena yekuti not that we want person kuti aite shena, it's not necessary, but tinongoti zvachinja. People are now actually having an outfit, dress code for the funeral. And other people even not saying black person. Munhu anenge akutofanira kuti you must have a purple color. Because this person was a power person. So ndizvo ndaramba chitaura chiti kana tasvika parufu tofanira kuziva kuti munhu watiri kubata maoko akaita sei. Emwe munhu atodi noise munzeve. Maiwe! Oh my ear, please. Why is she screaming? Why is she screaming? So let's be useful at the funeral in that are we consoling or we are actually making things worse for the person? Because kana mazambia pachine age yemazambia Pastor ndofunga ndiyamchukona. But I can assure you girls these days, don't worry about that. Muri right hystereki mbuya simba. But kwandandiri nini kwakusiri kwekuti vanhu ngavaregere kutsvinda. Vochema havo vakageza handiko kwandiri. Ayo harubatsira mufundisi. Vari kubetsera mufundisi. But the whole idea ndeyekuti pane mumwe asina basa nazvake kushama chaiko. Handiti kunge usina kufukidza. But that's the person's not normal life. Handiti muri kuona nayo cheripo. Saka ndo kamwe kakungono zonoenda kokuti vanhu vangabvunze kuti vedu ngaaregere kudaro. Handiti muri kuona. Point number 2 gono I think mozondibatsira ipapa. Point number 2 pane vanhu vanosiya rufu votanga matare. Umwe munhu ari kunziko ameno zvimwe zvinongotanga kuitwa ufutsve. Handiti muri kuona matare mamwe anotangwa hanei kana nekuchema nekuti tiedze kutsvaga kuti bhokisi riri kuwanikwa pamurambi ndapapi and all that. Vanenge vatotanga rimwe dare. Handiti muri kuona. Pane vamwewo futi vanoti kuti chamuona kana auya kurufu zvisinei neanything chiri kuitika ipapapo. Nyangwe ari atofirwa munin'ina womunhu afa asi dare rake rinofanirwa kugarwa futi. Handiti muri kuona parufu ipapo. Saka hazvichanyaradze. Ndiri kuona sekuti dzimwe tsika zvimwe zvinhu zvinoitwa hazvo but zvinokwanisa kunge zvakutoomesera munhu afirwa pane kurerutsira. Gono please. Yes, just something nekuda kwekuti vanhu tiri kuroorana across the the board and so on and so on. Chimwe chinhu chatakaona namaimbiri nekuda kweshamwari dzimwe dzekuwest Africa vanobva kunyika dzakaita sekunana Nigeria, nyika dzakaita sana Ghana and so on. Muchaona kuti nhamo kunzi kwafa munhu mukuru
aiwa haavigwe zvekumhanya Yes. haavigwe zvekumhanya it can be 6 months, it can be 8 months, it can be a year vachigadzirira kuviga munhu vachitogadzirira kuzovigwa kwake you know panotovakwa dzimba as part of kugadzirira kuzovigwa kwake panonyorwa mabhuku agopublishwa eupenyu hwake pachigadzirwa kuvigwa kwake kugokontaktwa mamp magavhena kugokontaktwa kugoitwa dress code iri themed yekuvigwa kwake zvigopublishwa and so on and so on izuva iri ngarirangarirwe and so on saka zvinhu zvokuti munototi munhu afa munozonzwa 8 months later zvonzi takuenda kuburial yaani futi vaya vatakataura and so on saka ndezvimwe zvinoitika zvokuti tinogona kunga taita muroora anobva kuNigeria muri kupaona isu tajaira kuti within 3-4 days tatoviga uko manje hazvidaro and so on saka is just for awareness nekuda kwokuti tiri kuroorana takadaro saka zvinosiyana ngatizive kuti kubata maoko kwacho kunogona kutosiyana nekuda kwozoita vamwewo vanogona kunga vaine more of Islamic and so on. Burial can be very fast. Very quick. Ndakaona mumwe akandishamisa kuti ko vanzi vafa nhasi patiri kugadzirira kuti tauda kuenda kunochema dzavatopiswa saka pangori ne kati kune vanhu vari invited then umwati madota vosirwa mudzimai. It was almost like the next day. Sorry, nyati zvandanchida kuti muiteka ndezvekuti munoti point yenyu dedemo then mumwe mati penderera tiisire musono panyaya yedu iyi kuti iko batai pakuti iko izvo zvatiri kutaura zvese izvi ivepo svikawo ndezvipi zvinotarisirwa and all that handiti muri kuona zvinobatsirei pakurapa afirwa handiti muri kuona ndachifunga kuti mubate ipapo ndiri kuona Dr. Watson I think before 57 minutes you also wrap it up. No, that's fine. Nachidangoti ndibva ndabata panhau yema-expectations. I think Dr. Watson wambotaura nhau ye-church family. Good. Imwe expectation ndekuti church iwepo panhamo. All right. I think from what we have been discussed, from what we've been discussing, I mean, pane pfungwa yandabata yekuti zvakakosha kuti pakanzi pafa munhu nyatsotarisa kuti kunhamo kwacho kwakamira zvipi, anotenda zvipi, background yake yakamira sei, iye pachake life yake yanga yakamira sei. Because sometimes as Christians, especially Christians, unogona kuita overzealous. Wosvika ungonoimpose your religion on people. Wotomudza kuti don't worry, Mwari anoziva. Pamwe Mwari wacho level yake faith inoyo zvakadi anogona kutanga to question what is this guy talking about. So I think it's important to not avoid being too overzealous, avoid being too fanaticism yekuti unongoti aiwa munhu wese anofana kutogamuchira kuti no Jesu ndiye akonzi atendera kuti zviitike and all those things. It's about also trying to it's about respecting people's religions, people's culture, and also realizing kuti we also tinochema zvakasiyana. Pane vamwe vanofunga kuti munhu kana achiseka panhamo haasi kurwadziwa, kana kuti kana munhu achitaura panhamo haasi kurwadziwa. Vamwe vanhu vanofanira kutoziva kuti kana munhu achitotaurisa it could be a way of expressing kutorwadziwa kwaari kutoita. Saka let's also avoid judging people. Kana tasvika mudziramo mukadzi wacho mamona madyiro anga achita sadza kana maimbiro anga achita mukadzi uye haana kumborwadziwa ndofunga ari kufara kusara nemba akanga imba anga yavakwa. But hamusi kutoziva kuti some people their coping strategy is actually eating too much. Kutodyisa ikoko ndokutochema kwake pamwe achiri mudenial phase.
saka we need to understand, let's not judge people's behavior padzinamo. Iwe chema kachemerekani kako ndo zvakakosha. Then exactly, then finally ndachiti kana munhu anga achitenda nemuchechi chechi ngaiwanikwa. Ndopfungwa ina nakobuditsa kana munhu anga achibata nemi chero anga asi unozwa pana vanhu kuti vanosarudza kuti anga asina mari yakawanda saka anga asina hatinyai kuenda bhoza anga asiri kubvisa zvegumi nezvipo and all those things. Haisi nguva yemajudgments ba. Kunhamo ngakungoendwe. Church should be there kana munhu anga muchipinda naye. Zvakakosha. Even musingapinde naye kana achingotenda muna Jesu church inofana kungosvika. Asi macrowds anosiyana pastor pamarufu. Pamarufu macrowds anosiyana. Alright. Ndikuti pakuchema nevanhu zvakakosha kuasisa manidzi ari parufu. Pane patino neglecta munoziva tese tomotaura kuti paiye panga pasina kana chii asi taikwanisa kubatsira maitei zvekuti kune vane mapolisi kune vasina hazi munhu wese ane polisi saka kubata kwedu maoko kunotoincludewo kuasisa manidzi aripo toaadresa tochema pamwe chete kwete kungotarisa yotozoita subject of gossip kuti kunhamo kuya munoziva mukadzi uya ngaita seakangwarira kasi kwakanga kusina kana chinhu gogodziya dzisirabasa muchitsapi chimwe chekutiko kuchema kwedu ngakumitewo manidzi ari pane vanhu vari kuchema ende bhaibheri rinoti zvoni vakaropafadzwa vanochema nevanoita sei vanochema ende zvakakosha kuenda kuimba yekunoita sei nhai yekunochema saka iro bhaibheri rinototikurudzira kuti ngatichemei nevanochema tichitomita manidzi ari kudiwa panguva iri kuitika ipapo. Dai kuri kuti ndainzi ndikuudzewo mashoko maviri makananga kurufu tiritesere chinhu chikuru chinowanzoitika parufu paya ndepekuti iko vanhu vatorwadziwa, that shock, that bang yerufu yaitika sometimes havagoni kutombonzwa zvamuri kuda kuvaticha. Pane umwe anonyasoya nechidzidzo chekutiko vanhu havaita ndapota hangu, people might not even remember what you said, but they always remember kuti you were there. Anditi muri kuona saka masoko evanhu vakabata tsvimbo vari kutoenda kurufu. Andiri kuda kuti nditaura igono please tipendereyo. Tinotenda zvikuru. Ndichapedzisira nemashoko epana Muparidzi chapter 7 kubva pavhesi 1 kusvika pa4. Maimbiriri vainzvenzvera mbiri yakanaka inopfuura chizoro chakanaka, nezuva rokufa rinopfuura zuva rokuzvarwa. Zviri nani kuenda kuimba yokuchema pakuenda kuimba yomutambo kupati, nokuti ndiwo mugumo wavanhu vose. Munhu mupenyu achazvirangarira pamwoyo pake. Kuchema kunopfuura kuseka, nokuti mwoyo unofadzwa nekupunyaira kwechiso. Mwoyo yavakachenjera iri paimba yokuchema, asi mwoyo yamapenzi iri paimba yokufara. Toperera ipapo. Thank you so much. Maita yenyu zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira Musokosvi pachirongwa Family Matters. God be with you.